Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera unge chikonsumwa nemunhu akaita unge iwewe. That's why you are here today. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Right, so manje nyaya ndiri kufamba nayo inyaya ya Prof X. Prof X munhu akangofananawo neni, anorwadziwa, anobatikana, achiona maprofita enhema achibira vanhu mari. Panapa ndine video raaita randinaro randoda kuti ndikuratidzei, achitaura kuti maprofita ese emuAfrica akabata mushonga, akaenda through a ritual. Handizivi hangu kuti chokwadi here kana kuti kunyepa, but ndoda kuti tiplay a video toonesana, tobvumirana kuti ndizvo here kana kuti ndizvo here. And ngandigara ndaisa disclaimer, we are not judging anyone, we are not pointing fingers at anyone kuti ningi kana kuti ningi ndewe fake. I'm not doing that on this video. We are just reacting to this video and then toonesana zviri kutaurwa nevamwe vari kune dzimwe nyika kuti vanoonawo sei nyaya dzechiprofita idzi, because nyaya yana papa iyi it's not only in Zimbabwe, aiwa yakazara Africa yese, machechi tinomaona, minana tinoiona, mashiripiti tinomaona, achita sei achingoitwa handitika. Saka hatisi tega mazimba tiri kuchema nenyaya yekubirwa mari nemaprofita enhema, takawanda Africa yese handitika. So panapa I'm going to play you a video and then we go through the video together. Tichionesana, hatisi kushora munhu, hatisi kutuka munhu, hatisi kunongedzera munhu chigunwe, but toda kungoti titaure zviri paground, tingoonesana kuti aiwaka ndomamiriro akaita sei akaita zvinhu handitika. Right, ndisandapinda muvidhio iri, ndoda ngoti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndidzodzi dzamuri kuona dziri pascreen apa handitika, ndo namba dzangu idzodzo dzokandibata ipapo tunoita sei tinofambira nyaya dzacho, toita sei toshambadza business rako. Kana une nyaya yauri kuda kuti ndiite sei ndifambire handitika, kana wakavharwa mari napapa, kana wakavharwa mari neeni munhu achikunyevera kuti anokwanisa kubatsira ingave n'anga kana kuti chii, ndibate futi panhamba idzodzo. Panapa munoziva kuti tinongoya nazvo sezvazviri, taita sei tofumura munhu ofumuka obva azikanwa kunzi aiwa iri chii itsotsi, iri imbavha handitika. Saka rega tipinde muclip tinzwe Prof X vachitaura kuti maprofita mazhinji emuAfrica pakashata. Rega tiplay tinzwe taufa. Every prophet, do you know every prophet in Africa, every prophet, I make no exception, has gone to Ghana or Benin for rituals, for initiation, for them to be able to conduct these rituals that they conducted their shrines. Every prophet. And when they go to Ghana or Benin for these rituals, you might be interested to know what rituals do they do. Because when one talks of rituals, you're probably thinking they are slaughtering goats, they are slaughtering animals, etc. etc. No, I get you. I like sometimes I do watch these things and I see them where they speak of those false the rituals prophets. that they actually do to get a small powers of darkness is called a submissive ritual. That's the main common one that every prophet has gone under through. Every prophet has gone through this ritual. Anyone that calls himself a prophet. So when they go to Benin, they are made to sleep in a dark room for 3 days. And in these 3 days, they have to undergo this submissive ritual, whereby the gods of Benin will be coming in this room. You don't know how many gods. They call them godfathers. They will be coming in this dark room where you will be sleeping naked, and you are supposed to sleep in there naked. They will be visiting you each and every minute, each and every hour, to make you pick up the soap. And every time they visit you, you have to pick up the soap. Every time they visit you, you have to pick up the soap. Right, zviri kutaurwa panapa naProf X ndezvekuti hanzi maprofita mazhinji akaenda kuGhana
akaenda kuBenin, vamwe vanenge vakaenda kuna Nigeria, vamwe vakaenda kuMozambique, vamwe vakaenda kuBinga, vamwe vakaenda kwakasiyana siyana. But the bottom line yaari kutaura panapa ndeyekuti Hanzi vanobata mushonga, vakabata mushonga, vakaita a ritual. One of the ritual yavanoita, Hanzi vanorara muimba isine rima, isina light for 3 days. Pa 3 days ipapapa Hanzi panouya the godfather achita sei, achizovanhongesa sipo. Kana zvichinzi kunhongeswa sipo, vanenge vachiitwa vakadzi vachirohwa sodhindo yaKenani banana iyaye for 3 days. Hanzi vachibva ipapo vanenge vakuona baba, vanenge vane simba. I'm not saying all of the prophets sezviri kutaurwa na Prof X, but ndikutaura kuti kana kune vefake vechokwadi variko, kana kune vechokwadi vefake variko futa handitika. Saka let's continue tinzwe kuti zviri kufamba sei. Prof X mungangode kuziva kuti ndiani. Prof X munhu akangofananawo neni, but ane 20 years dzakakwana mukomana asati ambotsika mumusuwo wechechi, simply because anzwa nekuvharwa, anzwa nekuona vanhu vachibirwa, vachishungurudzwa, vachirohwa chekuseri nevanhu ava vanozviti vanhu vaMwari, ivo vachiacta, vachiita zvavo mafirimu handitika. Saka rega tinzwe kuti ritual yacho inofamba sei, zvinofamba sei, tione kuti zvakamira sei. Siya comment mucomment section wotaura kuti unofungei nazvo zviri kunzi maprofita mazhinji, maprofita ese emuAfrica have gone through rituals. So this ritual is meant to make you submissive to them. And they believe by doing this pick up the soap ritual, they are actually transferring their powers to you. You know the pick up the soap ritual? Do you understand it? Like I don't want to put it in its right context for the sake of people that will be watching. But it's more like they make them wives. When you go there for the ritual, you become a wife. So you will be serviced by the godfathers non-stop for 3 days. They will be servicing you non-stop until they are done with you. And when they are done now, they can say you have now completed this submissive ritual. You have graduated. So that's what really happens in these prophetic shows. So here's a question. So do those pastors have wives? Yeah, they do, but the wives are just for decoration. Oh. They don't really utilize their wives. And yesterday I was talking to this other person. How do you wake up with your wife in the same bed? They don't sleep in the same bed. Exactly. Yeah. Like, okay. How do you travel with your wife from home to church? And then when you're about to preach, you greet your wife. You tell the congregants how beautiful she is. You see, okay, this person is acting up now. Listen, the whole concept of having wives, it's a cover-up. They just use these decent wives. If you look at their wives, the wives are all decent, are all wife material. They are just there and there to just, look holy, to make the men look holy. But your prophets don't even spend time with their wives. They have their own private... I don't say your prophets. Who's prophets? I mean, the ones that are watching. they spend... Hanzi papa wako havatombospend time nemukadzi wavo. Pakashata baba. Pakashata. We are not pointing fingers at anyone. It's another disclaimer. We are not blaming anyone. Tungoonesana tichingotaura zviri paground. Just reacting to this video Prof X ravari kutaura ivo kuti all African prophets have gone through a rituals. Vakanobata mushonga, vakanoita sei, vakanononga tsotso. Handizoti unoti chiinazvo. Siya comment mucomment section wotaurawo mafungiro ako, maonero ako. It seems like each and every time that I mention mazita ana papa venyu panapa, a lot of you react muchiti chichichi. But today we are not doing that. Tungoonesana maprofeti ese tangomaisa mubracket one reuprofita apo panzi all African prophets apo. Saka zviri kunzi Hanzi vakadzi vavo ndeve decoration. And ukada kuzviona zvako kana wazogara vanhu vanonzi ana papa
aiwa vane a good choice. Aiwa, when it comes pakuselecta madzimai avo unonyatsoona kuti aiwa vakaselecta baba hanzi it's only for cover up, kungovharidzira kuti zviri kuseri zvisaite sei zvisaonekwa. Handitika pari kupisa mahwanda ngatingoti gagaga 2 minutes tipedze video. Spend more time in hotels. They actually stay in hotels or private apartments where they bring in girls non-stop. They spend most of their time with these hookup girls. They invite girls non-stop. And a day, an average prophet sleeps with more than 5 girls a day. And you might be asking, or you might be wondering, why do they do this? Where do they get the energy or the power or that excitement of sleeping with more than 5 sleeping with more than 5 girls a day? It's a ritual again. So whenever they come back from Ghana, or when they come back from Ghana, they have to maintain the covenant that they made in Ghana by robbing young girls of their stars. And right, rakatimomira ipapo ndanamboti handisi kutaura zvangu mazita ndakanyutura, but let me give you a clear example one of the Zimbabwean prophet ane mascandals akawanda when it comes panyaya dzepuga nyaya dzekudya bota panyaya dzerula prophet Magaya ane a record baba zvekuti tikada kutanga kuverenga togona kusvika mangwana tichiverenga nhamba dzevasikana vacho nevakadzi vacho. Iyi haisi nyaya yekunyeba, zvirimo mumapepanhau, wakatombozviverengawo, ukatombozvionawo. Musi uno pane vaimacha vari kuchechi kwake vachiti akatibata chibharo. Magaya ndi spiritual son waTB Joshua. TB Joshua ane nyayo dzake, sekuti tikada kutanga kuverenga kuti vanhu vari kuti vakarepwa, vakambunyikidzwa, vakaabuswa naye, togona kusvika futi mangwana tichiverenga. Handisi kuti ini ndiri mutsvene, but ndiri kungotaura an example so that you see kuti zvinenge zvine karityawo mukati kane chekuita nekuita sei, nekuti varambe vane simba vakomana ava. Handizozivawo hangu kuti iwo unozvionawo sei. Kana une point yako, une maonero ako, isa comment section wotaura kuti unozviona sei. Their glory. And how do they do that? They make sure they sleep with them without protection. So every now and then, they are forever sleeping with young girls and corrupting the destinies of these young girls. All the young girls or all the women that have ever slept with a prophet, an African prophet, their lives ends immediately. They never proceed. They never live a meaningful life ever. That's how their destinies become thwarted or crushed. That will be the end of their entire existence. They'll still be alive but walking dead. Because during this ritual, there's a transfer that happens. When they sleep with young girls, there's a transfer that happens. You as a young girl, you think Papa likes you. He just wants to have you in comfort or just have intercourse with you. But what you do not know is when you are engaging with Papa, when you are sleeping with Papa, it's not Papa that you're sleeping with. You are sleeping with an entire demon. That's why they don't get tired of this ritual of sleeping with young women left, right, and center. So when you go there, you sleep with him. There is something that is being taken away from you, and there's something that he is living with you. From you, he takes the glory. He takes your star. He takes your entire destiny. And he leaves you with a vagabond spirit that he got from Benin when the godfathers were making him pick up the soap, when the godfathers were gang-banging him. And women love men of God. Whoa. And what they walk away with is just I'm saying, and these money. young girls love this men of God. A lot. No, they don't love the men of God. You see, these men have serious spells. If you attend a prophetic church as a woman, you realize that the entire service you will be wet. Go. What? Yo, I think video rakwana. Ayo rakatimirire panapa. Vanozoda kuona the full video or vanozoda kunoona full video racho rese endai pa channel yakanzi Prof X kana pa Facebook page rakanzi Prof X munozvionera mega mawana hanzi
usafunga kuti uri kuda papa. Vantori nemweya wakavagara, vantori nemweya uri pavari, unoita kuti vanzwe kudiwa nevanhukadzi. Hanzi ndosaka uchiona mostly machurches aya eprophetic aya, prophetic, hanzi kunenge kwakazara madzimai kunyanya, varume vashoma, but the majority vakadzi. Handizivo vanoenda kuti munozvionawo sei muri ikoko, endo mawani. Siya comment section, wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako. Ndonyaya yanga tichingofamba nayo zvamanje manje, kuti ndikuratidzei zviri kuitika kuti pakashata. Saka mawani. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.